Ladies and gentlemen, today we are diving into a serious issue shaking the entertainment industry in Zimbabwe. Imagine this: you're promoting someone's work, giving them exposure, boosting their brand, and instead of a thank you, you get hit with copyright claims that kill your earnings. Sounds unfair, right? Well, that's exactly what's been happening to one of Zimbabwe's biggest socialites, Madam Boss. She just made a shocking announcement that will change how she creates content forever. From now on, she's done with using music from most artists. Why? Because the same musicians who beg her for promotion are the ones shutting down her videos with copyright claims. And here's the twist: she's only playing music from a few selected artists who have never given her trouble. So, who are these artists? Stay with me as I show you her statement, and then we break it all down. Ndichaposta music yaJapreza ndiye anondivhurira rights baba Alec Macheso naToki baba Leonard Shakata JaSignal ndo music yanchange ndichiplaya iyoyo. Makangonizo chipita zvinhu zvemusic yevanhu mundibvunze. No artists achaya kwandira achindikumbira kuti Madam Boss ndipostewo ndimakete umwe nomwe page kwake, because music yenyu inotikanganisa monetization, because munorelease music. Itai zvandinoita ndinongorelease music ndobva ndatongokanda ini handingoita zvemarights because I want everyone to make money. Obviously inini muridzi wesong ndinozoita mari yakawanda because munenge munotanga mamboonda papage pangu. Obviously vamwe tinenge tina following yakawanda, saka tinozongoonawo tumari tushoma. Rudhende rwese ridzai music yenyu koko kupage kwenyu koko. Handimboona ndati ndakandira 161 stars izvezvi dai ndakavhai page rangu so garai nemusic yenyu koko. Denzel ndakamuposta music yake yabva yanyora kuti iyo ivhai invigilated. Ndikupfuura nekumba kwako ndakukushauda, saka Denzel unofanira kundivhurira kumvurira monetization. Ngavagare nemusic yavo iko, vanhu ngavagare nemusic yavo. Now, let's talk about this. Is Madam Boss right to make this decision? And what does this mean for upcoming artists? Let's get into it.